Alright, mastreets e social media manoswera njiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, sekuziva kwenyu kuti pane post ratakokuradzai tichiti zvoni rabhairo nekwa baba Shero kana kuti Alick Macheso anditi vaitaura vachiti zvoni todzosere mukomana uyu Franco Slomo. Franco achona akabva azoresponda. Responde yachona ndotori nayo azukuru yandoda ndikuratidzei imozuva kuti Franco ari kuenda kana kuti hasi kuenda ku orchestra mberi kwazvo. Nechida kuti orchestra chero zvese zvinoita anditi ndichitwa zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru sendi pano pa number 1 YouTube channel yenyu yamunofarira. Also don't forget kuenda kuno follow our Facebook page rakupinda 50,000 followers pano tasvitsawo 66,000 subscribers. Thank you so much, thank you very much. Takananga kunopinda 70,000 imi mwari unoshamisa yani sekutamba sekuseka. So nyaya ndauya nayo post ranyorwa na Franco Slomo iro zvionere vazukuru ari kutotaura kuti zvoni aiwa hatisi kudzokera shure anditi atotaura zvekutoenda mberi ndarutoti ane album raakari kutoreleasa vazukuru zvamai manje. Ameno munozviona sei vazukuru, munozviona sei mukomana ari kuti hakwa baba Shero chero mukandida sei ikoko handichadzokere ini ndiri kutoenda mberi nebhendo rangu. Amen. Munozviona sei vazukuru, ngataura necomment section kuti munofunge nezvenyaya yemacelebrities enyu, maartist enyu awa tichiti chi much love.